Kalendari. Nice. Alright, zishoko litakafamba. Yeah. Muoneke. Wanapoona karuka njani mlokono. Alright, zishoko litakafamba ni muri. Takafamba kusongera chete. Asiko kutakaita mabatsiro vakatibatsire koko. Muprofita akasimudza baba pakati maromo. Akavati vane mushoka wakabata ndo wapanduka kuita chikara. Ivo havana kuramba amaromo. Vakati zvechokwadi ndakabata mushure mekunge inini ndakanga ndabirwa kumba kwangu. Ndobva ndanotsvaga mubatsiri kuti zvinhu zvangu zvandakanga ndabirwa. Muprofita akabva ati ivo vakanga vanzi vachengetedze mushonga uyu pavanouziva, asi ivo vari kuzoti mushonga uyu vakazokushaya. Muprofita akatiwo zvakare pane vamwe vakafa vekudzinza maromo vane kubata kwavakaita kukonzereswa kuti matambudziko ari mumhuri imomo. Akazoenderera mberi muprofita iye achitaura kuti amai ava mai maromo vari kuomerwa mhosva iyi havana kana chavo chavakabata, asi mhuri iyi iri kuzama kudzima moto nepetrol. Saka muprofita akazoenderera mberi akati mhuri iyi inofanira kuripa amai ava kuti moto uyu udzime. Chiprofita ichi ivo vese vakatenda kuti chakabva chaenderana nekumwewo kwavakanga vambofamba. Saka tazogara pasi nemhuri iyi yakazotenderana kuti aiwa isusu ngatiita izvetaurwa panapa tichidzokera kudare. Tonzwa kuti mambo anoti tiripe chii kudare mambo. Skr Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Skr Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. Mani gora mabugot. Wow, it's gonna be Mari, Chaurisa. Mamsura Imam. Jab Muskana Latina. Mamuskan. Who am I going? I'm going to know to Mamuskare. I'm going to know what I am. Jabuskan. Omku. Mamuskan. Waman. What's the Amaya anachopita mnyaya kama watu wanachukua tempo pale basi late amaya mtoto kwamba baki na yeye na imbuso Vanubatarwei Rode vanobatsira vakagara. Mwana wenyamo munyaya haane pakuchochora kuripo kutaura. Munodei? Ini ndokundirawo hembe dzangu dzavakatora votenga hembe dzangu dzese vondibhandira kuti nanga kwavakaita uroyi ndatenga ndikuda mombe ndimoti vanhu ungoti mombe nembudzi anizvo akabata hembe ndiani soroyi ndi Edwin Maromo, Evans Maromo nakudzi Maromo.
Ndivapa. Ndiwe Edwin. Evans do. Evans. Oh. Pambacha. Vano pambata iri mombe nembuzi. Mombe nembuzi unosaka bata naye. Imini mozotengesa muchitenga mega zvenyu chini mbatya dzenyu dzacho ndi hadzichatengeki dzichibva nekwavari zvakare. Edwin, Evans naname Nakudzi. nakudzi. Vari mberi vaona zvindataura. Uya Evans nemudzi muri vangani? Muri vatatu. Zvinoyarini. Ndinonzani? Evans ari. Evans. Na Evans eno. Evans maro. Ana kuya. Zomba twari nawo. Vaise resi dare uzwa 30. Vaise 30. Kumbe nembuzi. Tava pamukana vana kuti mungani ndozvo. Ende unosaina shama. Kudzera unosaina. Akamirirwa nomukomana madu pambake zvitaura dzakutakurwa dzamwe dzikatakurira dzamwe dzikatakurwa pakamumbunyi chitakurwa zvikupa dzamwe dzikatakurwa unokumana inanosailaji iwe toshiba ainzi anobatirwa hembe ndiani mamuprofita mutoto masibata zvatheti mutotoda mumwe nemudzi unouya nezvekudaro kuno wosungira pamuti ukwazoda munosvika pano usazouya ima kuseni kusvika imasikati usikutora zvinhu zvini zvazvichengetwa mumusha mani mamarombo zvinoenda kubva kwani padzo andizvozvo mazvita endezvi mune imwe nyaya ine basa dzakubata nyaya yese baba mune kubata kwamukaita kunetsa vanhu obuya makunzwa here mabhuma akamati zvese mabhuma kai zvoda kugadzirwa baba andipapokani hamupapukani mumhaka yekuti ini ndikabirwa kumba mbasha dzangu nodzimai nokuti ndione akatora mbasha pakataurika ibaba handikupapokana zvikazoshanduka hazvina kuzoita zvikaita se mukazozviwana here tikati handa kuzviwana ibaba handikuramba kuti ndikabata kwedu ndikabata muchiti ndishungurudze isusu manje ngati chadare manje chazopa nomubatirwa zvinhu kuti vana kunetsei inyaya yekuti kuchereketwa wamwapambwa nevana zvibata musingazivi nawo zvakuda pachinaka ichi isu tinoda kuti manje zvichigadzirwa dare rizive zvizve zvagadzirwa nokuti bvise vana vamatambudziko vana vasora mhosva pamusaka penyu asi maitira vazoita hasiriwo pakuti vauye kubi kudare kuno zvinoitwa sarini nokuti pfuma yese chabuda izvinezi pakufamba inenge ibva mumakomana menyimi kuti zvinhu zvigadzirike vana vachikubatsira asi mhuri dzopfuma chabuda izvino ndini zvinoitwa rini tinofamba nematagezi nokuti tizive kuti tatonganizvi munoita rini chokwadi zvinhu zvakadai kuti tisvike pamatare anaya nevana vakauya vachikura aiwa vachirega ise sekokonda kubata kuti anokuti vana vatobata mhosva vakaita yaakamuri zvinoitwa rini zvinoda kuti mapurisa amwe ave involved kusvika zvinhu zvese zvapera nokuti tisunungure nyika ino vana unozotya kukubatai kana makuita musikazi asi dare rine rinokubatai ndofunga kuti nyaya izosvika payasvika vana vane kwavakaendesa baba vavo vaendesa baba vavo kune zvakaitwa ikoko kana ndakakunzwai zvakanaka last time imimi vanhu
makagutsikana here kuti kwamakaendesa baba nezvakaitwa ikoko zvavangava nazvo zvakabviswa. chokwadi changamira kufamba kwatikaita nababa Taurisai. kufamba kwatikaita nababa takagutsikana naye baba vakagutsikana vachitauro vachipupura chokwadi chavo azvindoziva izvo afamba takadaita saka kugadzirisana maitawo ataitawo hakuna umbu watotibetserawo nezvakatibetsera nazvo. Saka vazozobuda zvinoita kuti ataure kuti zvinhu zvakafamba sei taura kuti zvinhu zvakabviswa kubviswa zvinhu zvakabviswa Amekusikana nini kum? Amema mwazungumza roho. Pamusoro changamira. Takaenda zveshwana vana handizvita ndorombo. Kuenda kwatikaita tikanzwisisi chikara chabviswa ichi hachifi ndicho chega. Pano zvimwe zviriko. Toita patikaenda nachangamira vakataurirwa kuti kudaro kuti kana zvinhu zvakabviswa zvazvene asi zvimwe zviriko panoda kuchenjwa pamba pacho pamba ichi panoda kuchenjwa. Inini ndangachizwa muchitaura amai baba zvava zvisipo asi pane zvimwe zvinhu hama dzana namaromo ndodzine zvimwe zvasara ndizvo zverevi. Nyaya yedu ilong story but ndorangoti amuchidii. Nyaya yakatangira paguwa. Nyaya yakatangira paguwa rababa ndopakatangira kutifana. So tichifamba natitawo pagore rakapera tarongana baba kuti tinotamba guwa riri baba vakavhwati tawirirana tarugowa sara vhwati ponyera gondano achatangira atakuisiya nyaya yakanaka saka ndokufamba kwatikazoita ipapana matita. So nyaya yekuti inzi ichene matsanangura atikaitwa zvakafamba kwatikaita takanzi makatamba guwa romunin'ina wenyu wachiudzwa vari baba ndokuti musho wenyu unzi wachena ndokuchaperera nyaya Saka chipachena. So ivo baba vakabva kubvuma nyaya dzavo but aiwa warumunina kuzotamba takuchienda kumadogirano vana nisekuru ndakuchitengesa ngombe dzangu ndokuprimary kakupedzana sekuru so ipapa wangoti pidibudira Saka isi kuti chiguwa ngatichamba. Sezvo makambira makaita. ndokuchazo kuchachena sai musha Ndozvakamufamba kutaura. Vakuru atachitanga kunotanga guwa rinoitwa rini? Pamusoro changamira. Iguwa ndomboramba kutanga. Chikaitika Mubvunzo uri straight. Matoro makidnepo ema muti makidnepo maenda pamaina. Mavhuma mhuswa makati zvishoo ndakabata. Mwazitamba iguwa mwati muna kunotamba guwa. Takubvunza nyaya yeguwa. Tizadzise mariko dzedu. pamusoro changamira. Guwa kuritamba chinotamba ndokunge tikabatana tiwirirana. Ina handisi kuramba kutamba guwa. Inobvuma. Atatagara pasi nevana tichitangirira kuti ndinasa Mawaina namaromo. handina baba vangu ndakazivisa kuti Baba venyu vari muno. Havana kuya. Mawaina vana venyu ndiva veichita muna venyu. Atete guwa rinotambwa rini? Ndinozonena. Guwa rinotambwa rini atete tibvane nyaya. Baba, guwa tikuda kutamba muna September. September. Wasara mwezi mumwe chete. Urini naSeptember. Nokuti tokudai mudare muno muchira kuti guwa takatamba. Tobata semakomiti musha uyo wagadzirwa wamaromo. Saka ndakasina kufamba kwesakatikita kudai takatozvironga. Tinopa endo kuSeptember. Tabva muna September ndakatamba guwa. Takupa endo kuSeptember. Kunzoka muno mudare. Mabva kutamba guwa renyu. Kunzoka muno mudare. Masuku amaromo. Saka enda munoungana nevana. Isusu muno makangobata chiri chinokuchajana. Anozviziva. Chinodzivirira ndimwari. Chimina ichozvo. Saka dhara makaita chimina kai. Hamuna here. Anodzivirira ndimwari akakusika ine anokushowa. Kunyemba. Yanga itsika yakareya. Saka maiona hondo dzasingaperi mari pesa mamboedzana. Isu toda kuchaja minombo yechimina. Inyika medu. Nokuti vamwe vangadzidzise kuti aurombe. Kuromba kapo. Changamira yevali papasvikana ndiri kubvuma kuti inini kubirwa kwandikaita kukaita kuti ndifambe ndizviwanika zvinhu zvakadai apa handisi kupokana kuti ndingazviita nokuti ranga riri dambudziko ranga ndinaro. Ndinaikumba tokuona September. Tapedza uri zvibunga rwawedzera.
mashuka yada kutaura Tauri. iyo antu bakwenda ndona tungamira tambe kuenda so tapedza nyaya dzedu kuti vakatengeswa mpedza wakadii takabata wakazoenda kupolisi wakaenda kupolisi saka waenda kupolisi wachitapira munhu wakazogadzira wakazopuwa Protection order. pamba pawe iwapo saka vanobvumira here kuti titambire pamba pawe Tete mukomesa zvinhu. Ngatende mutamba guwa. Kana musa kutamba guwa tinochaja baba vapi ivava yabva yapera. Mainzwa. Protection order ikurambidze kusangana. Inorambidza mhirizhonga pakuitwa kwebasa. Chete. kana ipapa kucheyoda vakanzi noise hatibi kana Simuka amarofu tutoke vamwe. Nyaya yemusha inogadzirwa nababa vemusha nevana vachiwirirana. Tisazoromba futi. Enda iyi. nyasha